Mangwanani akanaka muri Zimbabwe. Tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Confessions Update. Kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Manga muchizviziva here kuti kuKZN hakuna kumira zvakanaka kana kuri kunzi unenge uri muDurban, please be careful. Pane rimwe video iro riri kutrenda, riri kusekuleta pasocial media, kumaTikTok, kumafacebook, riri kushewa nevanhu vakati wandei. Zviri kuitika pavidhio iroro ndezvekudai so. Pane vamwe amai avo vanoratidza kuti ndeve kumusha, vanga vakatozvipfekerawo dhuku ravo nedrezi ravo reblue, vakatobatawo plastic bag ravo. Saka vabva vaendawo apo pavanga vaona vanhu vakamira vachida kukwira kombi. Ndokubva vachizoti vari mulaini kudaro vava kuda kukwira kombi. MaSouth African vabva vachizoti isu hatisi kuzokwira kombi iyi kana amai ava vari vekuZimbabwe. Vabva vachizotanga kubvunzwa nevamwe vakadzi vanga varipo, vatoita zvokutokombwa kuti iwe unobva kupi. Pavabva vachizotaura vakati inini ndiri muZimbabwe, ndinobva kuZimbabwe. Havana kana kupiwa mukana wekuti vange vachiburitsa kana mapepa kana kuti pasipoti yavo. Vabva vatanga kutodzingwa. Munoziva kuita kudzingwa sembwa, ndo zvavaitwa ipapo. MaSouth African pane rimwe video vanga vachitoti tingatoburuka zvedu mukombi driver, iwe uchikwidza muZimbabwe uyu, isu tosara zvedu pano tichazokwira imwe kombi. Amai ivavo vanyadziswa zvisingaiti nekuda kwekutya, vazotoona kuti kana ndikaramba ndakangomira panzvimbo iyi ndinokwanisa kuzokuvadzwa nevanhu. Shuwa vamwe vanhukadzi vakaita saivo kuseka, vakavakomba vachivaseka kuti muZimbabwe ari kunzi hatingakwiri naye kombi. MaZimbabwe dzokerai kunyika kwenyu. Pane umwe musikana anoratidza kuti anga atori mune imwe motikari private achiseka zvisingaiti, anga achitora video achiti avahambe ngavaende, hatidi kuti tinge tichishare public transport yedu nemaZimbabwe. Zvakangooma hazvo veduwe, shuwa kuita rusarura ganda, black person to black person. Zvinhu zvaiitikawo zvichiitirwawo maSouth African kudhara nevarungu, ndo zvavava kuitira vamwewo vane ganda rakafanana naro, nekuti muSouth Africa kwaitova nenzvimbo dzekuti maSouth African vainge vasingatendedzwi kuti vange vachienda ikoko nekuti varungu vainge vachivasema. Zvino nhasi uno isu semaZimbabwe ndisu tiri kusemewa nekuda kwekuti tinobvawo kunyika kwekuti ikonomi yacho haisi kunyatsokufamba zvakanaka. Kana kuri kunzi kana uri muKZN, just be careful. Kana uchigara padhuze netown, kana zvichiita kuti ungohaya zvako kaBolt, zvitori nani. Kana uchiona kuti maybe difference yacho inenge isina kumbonyanya kusiyana netaxi, ita hako zveBolt kuenda kutown nekudzoka mutown, uye zvekare nenzvimbo dzekushopa. I know kuti budget yakanaka, but dzimwe nguva ukatongozvipindira zvako kana muPick n Pay, obva ungozvitengera zvinhu zvako, obva wati muBolt, obva wadzokera zvako kumba. Maprices acho anenge akangosiyana kana nema50 cents. Izvi zvekuzoenda kudowntown uchinonotsvakana nana Boxer nana Choppies, ndokwaunosangana nevanhu vanenge vaine mentality yekuti maforeigner. Kana ukaenda kuCBD chaiko chaiko kwekuti kunenge kushopawo vanhu vanenge vaine mari dzavo, they don't care about that. Saka downtown you must avoid. Ndo imwe nyaya iyo iri kutrenda iko zvinozvi online yevamwe vanzvadzi vedu, inorwadza chaizvo. Munhu kudzingwa kuita kunge imbwa. Pobva pachizoita imwe nyaya kuEpworth, vanhu vakatongomuka zvavo kutongomuka. Motongoona kutoti kuseri kwemba yako kwatongova nemakuva. Ndo zvakaitika kuEpworth. Vagari vemuEpworth vari kushamisika kuti ko ndiani angava akachera makuva iwawo akafushira makuva mushure mekunge aviga. Hazvisi kuzivikanwa kuti vanhu vakavigwa here kana kuti there is something that is going on, but maFacebook investigators vari kuzama kuda kuti vange vachiinvestigata kuti haisi content here, kuti vangava vari vanhu vanenge vatongochera makuva avo obva vatongoshuta content dzavo kuti vange vachikasika vatrenda. But yei nzvimbo yacho kana mukatarisa mukaona video racho, hatingati macontent creators, but because panoratidza kuti panzvimbo pakatogredhewa, uye zvekare makuva awa vanhu vari kushamisika nazvo kuti komakuva awa vakaviga vanhu vacho nguvai.
vamwe vanoita sekunge vane ruzivo vari kuti aiwa hurumende zvainoita inoti kana ukafa zviya kana ukagara mumochwari yehurumende kwemakore kana kuti nguva yakati rebei, hanzi vanozongonokuviga ivo kana kuti vanongopa contract racho kune vamwe vanenge vaine mamochwari. Saka hanzi munhu akapiwa contract racho akabva ati too late, zvimwe kuda mari yakatodyiwa nechekare, ndokubva atongotsvaka nzvimbo akabva ati epwef kunongoitika yose yose, ndokubva asarudza kuti kuepwef ikoko ange achitongotsvakawo burial site yake kudhuze nekunogara vanhu. Kana wanga uri iwewe wotongomuka wotongoona kuti kuseri kwejiraho kwatova nemakuva, vanhu vakaviga vanhu vacho hamuvazivi, vanhu vacho vakavigiwa hamuvazivi, uri iwewe waita sei? Zvakangooma hazvo vedu vagari vemuEPWF havasi kufadzwa nazvo zvachose. Kune avo vane hama dzakakwira mubhazi vakananga kuGokwe. Pane rimwe bhazi, kana muchiriziva bhazi iri rinonzi Team Boon Coaches. Bhazi iro riri kufungidzirwa kuti rakaita accident. Tichazamawo kuti tinge tichinyatso kutsvaka kuti chii chakaitika. Saka zviri kunzi bhazi iri rakange richitravela riri muna N1 between Louis Trichardt ndokubva rachizoita accident. Zviri kunzi driver uyo ainge abatwa nehope, but vamwe vari kuti zvose zvamuri kutaura izvozvo zvekuti driver akabatwa nehope, ko imi majournalisti muri kuzviwana kupi? Tichazonyatsokuuya nefull information, but kana kuri kunzi ichokwadi zvinenge zvakangooma, because rimwe bhazi riya rekuuraya vanhu, if you still remember, rakaitawo accident Louis Trichardt munzvimbo iyoyo patunnel. Saka mabhazi awa hazvichazivikanwi kuti chii chiri kunyatsokuitika, because riri kunzi rakadonha mugomo, but iro rinoita sekunge risina kunyatsokuzonowira kumawere sezvakaita rimwe riya bhazi. Munozvionawo sei nai muri yeZimbabwe? Chii chiri kukonzeresa kuti mabhazi awa ange achizowira mugomo? Zvanga zviri sei kuti kwamuri imi varidzi vemabhazi munge muchishandisa kana musashandisa N1 yekuti munonopinda nemutunnel, moshandisa route inoshandiswa nematrack eZalawi? MaZalawi haapindi nemutunnel, vanoshandisa imwe road iya yekuti unozonobudira kuOld Days, ndizvo unobudikira uri kuOld Days, because uko hakuna tunnel, hakuna makomo, unenge uchingofamba zvako. Zvanga zviri sei kuti muge muchingoavoida henyu N1 yacho, because madonhero acho ari kuita mabhazi hazvichatombonzwisisike zvachose. Pane imwe nyaya zvekare iyo iripo pasocial media iri kutemesa vanhu musoro chaizvo. Pane nyaya yecitizenship, yeavo vakawana macitizenship emuno vagere muSoweto. Vanhu ava vakawana macitizenship vari vekumusha, but 20 vanhu so far vapinda bhizi izvezvi vari kunzi vachazosiyiwa nemapurisa mushure mekunge paitwa kuferefetwa. Kana maDNA azodzoka, akomana kudiwa hatichatodiwi. Maneighbors ndo akaenda akanomhan'ara akati kuno tine maZimbabwean mamwe avo atinogara nawo maSouth African, but vane zvitupa zvemuno zvinenge zvakaitika. Vanhu ava vari kunzi vamwe vacho vanenge vari vana vanenge vakangobiwa nana baba vavo, paya pekuti murume anenge akaita mwana nemuSouth African, obva apa mwana oenda naye kuZimbabwe, mwana okurira kuZimbabwe, asi akura paanozoya kuno kuSouth Africa obva achizotsvaka hama dzaamai vake, obva achizotoreswawo chitupa chemuno, it's either nagogonya kubereka amai. Saka vanhu 20 ava vari kunzi vabatwa, vanhu vanga vachitozivikanwa mucommunity yeSoweto, vava nemakore. Vamwe vacho vari kunzi vakatouya muSouth Africa kuma1999 kuma2000, vatova vanhu vakuru. Saka vagari vemuSoweto vari kuti vanhu ava chimbovatorai muite maDNA. Saka kwakatomirirwa maDNA kuti ange achizodzoka kupruva kuti zvechokwadi munhu anenge achinzi akazotoreswa chitupa nagogo vake anenge ari musukuru kwavo here. Zvino kana zvadaro, unozokwanisa kugaramo munharaunda zvakanaka here? Zvinhu zviri kuitika munyika yeSouth Africa zvinorwadza,
uye zvinopisa tsitsi, but kune vamwe vanga vachitaura vachikomenta vanga vachiti ivava vanhu vakauya kuno kuJoni kudhara vakaona zvitupa zvemuno ndo vanenge vatori pamberi patinenge tichimhanyiswa neDhudhula vachiti ngavadzokere kunyika kwavo. Saka ivo naivo vanofanira kuti vange vachisangana nexenophobia iyo yavainge vachikurudzira. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story sahaiti. Ipaiwo update kune vanhu vanoteerera chirongwa chenyu. Ndiri mudzimai uye zvakare ndigere muno muCape Town. Tine imwe sister yedu uyo ari muprison kutaura kudai. Tiri kutotsvakawo vanhu vanokwanisa kumira nesu. Ndainge ndisingazvizivi kuti maloya anodhura kudai. Patakaudzwa kuti lawyer rinoda 4,000 rands, takati 4,000 rands we can afford. Mugroup refamily takabva tachizokasika taunganidza mari. Mushure mekunge taunganidza mari, vana mukoma vakabva vaenda vakanobhadhara 4,000 rands kumaoffices ndokubva vachizodzokera musi weappointment. Saka 4,000 iyi yainge ingori mari yekuti unge uchingoudza lawyer kuti unoda kuti iye ange achizomiririra hama yako sisi ava vari mujeri kutaura kudai. Saka kuti tinge tichizodhila nelawyer iri pari kudiwa mari yakawanda. Hatitozivi mukomana kuti mari yacho tichaiwana kupi, because lawyer racho rakati kana mukabata at least up to 22,000 inokwana for legal representation, because we are dealing with someone who has broken immigration laws. Saka ndo imwe nyaya yanosungirwa zvikare kunyange ari mujeri, even though paine imwe nyaya iri kunetsa. Zvakaitika kune avo vanenge vari mumagroup, kana uri pakutsvaka basa, please you need to be very careful. My sister ainge ari mune rimwe group, ari mugroup imomo akazotanga kuita zveagenti achitsvakira vamwe vakadzi basa. Ainge ava kutowana tumakomisheni, akasvika pakurekedza basa. Ndikati sei wafunga kusiya basa? Akati sisi ndingaramba ndichienda kubasa, inini ndiri kuwana ma300-400. Zvaaita aiswera ari paTikTok. Kune vanhu vaya vanoita zvekumaketa mabasa, right? Then vanenge vachitsvaka vasikana kana kuti varume vanenge vachida kushanda basa reugarden boy, vanhukadzi as mamaid. Aiswera kuTikTok pamalive kana kuti kuFacebook achitsvaka vanhu vanenge vachida vasikana vebasa. Ainge atori nemanumbers emaagents akawanda. Iyewo ainge achitoti anoda kuzotanga kuita zveagent achitsvakira vanhu mabasa. Akati once ndikamugara ndawana link achiti arikuda kusangana nemumwe agent muno muCape Town uyo anopinza vanhu mabasa kumaprazi. Saka ndo kuita mari kwaainge achiita, achitonudza kuti sisi zvinhu zvangu zviri kufamba. Vaitotarisira kuti vachienda kunotenga motikari very soon, because mari ainge ari kubata zvake yakawanda per day, because aipiwa makomisheni plus vanhu vaanenge apinza basa. Aivaudza kuti iwewo kana ukanzi unenge uchipiwa 5,000 rands pamwedzi, ziva kuti 300 ndeyangu. Saka ainge apinza vanhu mabasa vanodarika 30 achivabatira mari pamwedzi nepamwedzi. Anga ari kutorarama upenyu hwakanaka. Saka vakabva vachizotsvakira umwe mukadzi nemurume basa, ndokubva vachizovapinza pane imwe guest house apo painge pachidiwa mukadzi anenge achishanda as a maid, uye zvekare murume anenge achiita mabasa ekuchenesa pamba. Guest house iyi yainge isina kukura, saka iye ndiye anga ari in communication. Mapassport details ake ose ainge akabatwa naagent, ende vanhu ava kuvamiririra kwaakaita akati vanhu vandinoziva nekuti vainge vaine mapassport awa ari kunzi ndeefake mapassport acho iwawo. Saka pavakaona kuti mapassport evanhu ivavo akazoexpire kudhara, iye akabva achizotaura nemaagency ake akati no, do not worry because it's ihama dzangu dzekumusha. Akanyepa iye akati murume wacho ihanzvadzi yake, blood brother. Saka agent akabva abvuma akati usually hatiwanzokutora
vanhu vanenge vaine mapasipoti anenge akaexpire. So iye akabva achaja vanhu vaya mari kuda, ainge akavaudza kuti ndino kubatirai 1000 pamwedzi woga woga. Vanhu ndokubva vasvika pabasa, ainge atori navo, akaenda navo vakanoitwa interview ainavo. Saka murungu wacho anga ari kutomuziva mafone numbers and everything, akatsinidzira kuti these are my relatives, it's okay. Vachazoenda kumusha vonogadzirisa mapassports avo akaexpire. Izvozvo mapassport zvacho ndezvefake, mufunge zvenyu mukoma. Hameno kuti vakagadzira sei mapassport efake. Saka vakabva vachizotanga kushanda. Vanhu ivavo vakati vashanda ndokubva vachizoona kuti paine sefu yemari. Vakaba sefu yacho, havana kungoba mari, vakatongotora sefu. Vakaonekwa paCCTV vachitoloda sefu mune imwe pickup yainge isina manumber plates. Ndokubva vatoenda vachitobatsirwa nevamwe varume vaviri. Murungu wacho iye ari kuti akaluza mari inosvika kuma 600,000. Hauzozivi manje kana ari kutaura chokwadi kana kuti ari kunyepa. Saka takazongonzwa tava kufonerwa nabamukuru vanogara kune imwe location vachiti amainini zvinhu kumira zvakanaka, uyai kunoku nabamunini. Takabva tasimudza motikari tikabva taenda kulocation kwavanogara. Tasvika kuya takasvika bamukuru vakagara pasi chaipo. Vakati sisi venyu vabva mukutorwa nemapurisa. Ndikati vatorwa nemapurisa, chii chaitika? Zvikanzi nabamukuru, sisi venyu vari kunzi vakaba 500,000. Takashamisika. 500,000 vakaiba rini? Vangaba mari yakawanda kudaro vagoramba vari munomo muSouth Africa zviriko here nai bamukuru? Saka ivo vakasungirwa nhau iyoyo yekuti passport yavo mukwamanashi vainge vasitorina panguva yacho iyoyo. Saka passport yainge yatoenda kubhodha kunotindiwa. Yakazodzoka zvayo passport, but hii pakaipa kana lawyer riri kuti musatoburitsa passport iyi, because the day ravakasungwa iyo ichizodhindwa the next day. Saka madays avo haasi kumeka sense kuti iwe uri mujeri passport yako yowanikwa ine stamp. Uye zvekare vainge vachishandisa mafake reference letters kuti vange vachikwanisa kuti vanhu vange vachipinda mabasa vachivagadzirira mafake reference letters. Dzimwe nguva vari ivo vainge vachitodavira macalls acho obva vatoti munhu iyeye ndinomuziva ende munhu iyeye akambondishandira, is a good person. Saka tizivi kuti sisi vangu vachazobuda zvaita sei. Zvakataurwa nalawyer hanzi paconsultation, hanzi she can face at least 15 years. Mukomanashi tapererwa semhuri, hatizivi kuti toita sei. Apa kana vakanzi vaenda kucourt pasina lawyer, vanogona kuzodzitaura here nyaya dzacho kuti inini I was just an agent. Apa vakazviroverera vakati ihama dzangu. Saka murungu wacho anga ari kuti ndiri kungoda mari yangu chete, sezvo wakati ihama dzako, ndiri kungoda mari yangu. Saka ndiudze kune hama dzako. Apa murume wanguwo ava kutoti zviri nani kuti titombobuda muno muCape Town, because the next thing ndisu tichazosungwa nekuti zvichanzi hama yako ende ihama dzako dzakaba. Zvinoitawo here kuti tongosiya basa nemurume ari kuti handei kunana vatete vanogara muJoburg. Ndo update yandodawo kuti munge muchipa maZimbabwean avo vanoita zvekutsvaka mabasa online. Please be careful. Usati watumidzira munhu mapassport details ako uye zvekare nemaagents acho, zivai kuti vamwe vanhu vanouya kwamuri vachitsvaka mabasa vanenge vasiri straight. Vamwe vacho vanenge vachida kuzotoba mudzimba dzevanhu, ende iwe kana ukamira nemunhu waunenge wapinza basa anozosungwa ndiwe. Kana ukangoona zvinhu zvaunenge usinganzwisisi papassport yemunhu, gara zvako waregedza kuti unge uchimupinza basa munhu iyeye, nekuti unozosangana nesituation yakaoma. Sisi hatizivi kuti vachanyura here kana kuti vachabuda. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvakangoma hazvo vedu hanzi passport yakaenda kunodhindiwa kubhodha apa munhu ari mujeri. Saka lawyer rakati hazvitoite kuti muburitse passport iyoyo, nekuti kana mukangoiburitsa passport zvinozobvunzwa kuti ko passport iyi
sei iine madays akasiyana nemadays awo awagara mujeri iwewe. Hanzi pane nyaya zvekare yekuti kuguest house kwakabiwa, hanzi vakatongosimudza safe racho remari vakatongotiza. Vaiva nemotikari yainge isina manumber plates apa. Hanzi sisi vangu vakamira kuti vanhu ivavo vange vachipinda basa because vainge vakavachaja 1000 2000 pamwedzi yavainge vachazowana. Zvakangoma hazvo vedu. Hanzi ngwarirai kumalive kutiktok kwevanhu vanenge vachitsvaka mabasa. Hanzi dzimwe dzinenge dzitori mbavha dzinozobira vanhu, iwewe saagent wozosara uchipinda bhisi. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, izvi hazvisi zvinhu zvakabva mukaitika, zvakaitika mainge muri munguva yelockdown. Ndopatakaona kuti makandiwa haasi Mwari. Tainge tiine funeral policy yainge yakajoinwa namadam. Funeral policy iyi madam vakaijoina mainge muri mugore ra2017. Mari yavainge vachibhadhara pamwedzi, it was ranging between 250, dzimwe nguva vaibhadhara mapremium e400. Saka madam ndaitofungidzira kuti pavakajoina funeral policy vakatoenda kumaoffices ekambani yacho. Ndinotya kutaura zita rekambani mukoma, but ritori zita rekambani rinotozivikanwa nemunhu wose. Handina kunge ndakaziva kuti madam vakangosanganawo necomment mucomment section. Vakati kuFacebook, kana mukatarisa panoita macomments akawanda panenge paine vanhu vanenge vachiuya vachizomaketa mucomment section. Saka madam vakabva vaona umwe mukadzi ainge achirepresenta kambani iyoyo, akatoisa neprofile picture, akatonyora zvose kuti iye anoshandira kambani yakati. Vakabva vachizotora mafoni numbers vakatanga kutaura naye mukadzi iyeye paWhatsApp. Akabva avatumidzira, vakazongondiratidza mapepa avainge vatoprinta. Tikaverenga tikaona kuti zvinhu zvacho zvainge zvichimeka sense, ndezve repatriation. Saka vakatanga kutumidzira mari each and every month, vachitumidzira mari. Saka takazoti tawirwa nedambudziko, pane akazoshayika wemumhuri. Tikati aiwa, munhu uyu tanga tagara takamunyoresa pafuneral policy. Madam akatoti mazviona ka kuti zviya zvandaitaura zvekuti munhu unofanira kungogara uine funeral policy, hezvo zvazotibatsira. Kunodai kufonera mafoni numbers ekambani iyoyo hombe, kutanga kuvaudza madetails ose amadam. Vakati munhu akadaro hatina mumafaili edu, takanzwa sekunge tinotsva. Takabva tachizoenda kuma-agents avo tikataura navo. Vakabva vatanga kufonera kuhead office. Kusvika vachizofonera head office yekuZimbabwe, vachaverifya. Vakati ma-ID number ose amuri kuti ndiwo mabeneficiaries emunhu ainge achibhadhara for the premiums, munhu iyeye haamo musystem. Takabatikana kwazvo, asi takazongobatsirwawo nevanhu vemunharaunda matinogara. Vanhu vakabatsirana vakatibatsira kuti tinge tichizotakura mutumbi wehama, ndokubva tachizoenda nemutumbi wedu kuZimbabwe. Ndinongoti please be careful. Kana mukaona mumacomment section vanhu ava vanowanzokuti kana vakaona kumapage kuya kunenge kuine engagement, ndokwavanenge vachimaketa zvemafuneral policy. Obva watotaura navo, unotongofungidzira kuti munhu iyeye anenge achishandira mabig funeral parlors, but vanenge vasingatomboshandi navo, vanenge vaine maflyers and everything. Vanotokutumidzira zvinhu zvekuti unofungidzira kuti izvi ndo zvinhu zvechokwadi. Saka tinoda kuti vanhu vange vachinzwa nyaya iyi pama-update. Ndapota mukoma, please just post it, because vanogona kunge variko vamwe vanhu vanenge vachitoda kutoti vange vachizojoina ma-funerals policies, but uchizonojoina funeral policy yekuti zuva raunozofonera ingava iri nyaradzo kuti inge ichiuya kuzokubatsirai nekutakura mutumbi wehama yenyu, then you find out kuti hamutomborimo musystem macho. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatiitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.
zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi unotofungidzira kutoti zvaita ndatojoinawo funeral policy, but vanenge vasingatomboshandi nevanhu vemakambani avo avanenge vachiti tinomiririra kambani yakati. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Akomanaka maZimbabweni anoita kubura hombe. Kune mazamazama vazhinji vacho vakasungwa. Mazamazama awa vanhu vanga vagadzira chikwata chavo, vanga vachifamba vari maZimbabweni nemasutu. Saka vanga vava kutanga kufamba munzvimbo yeKrugersdorp. Vachifamba kudaro vanga vari kutretena mamwe maZimbabweni vachiti kana vakasangana newe vobva vati unofanira kuti unge uchitipa mari kuti tinge tichikutendedza kuti unge uchikorokoza munzvimbo ino. Uye zvekare kune mamwe maZimbabweni awo abatwa vanhu ava vanga vatova nekalaboratory kavo vachitoita zvekugadzira goridhe. Vanhu ava ndevekuzimu vabatwa vari 10 vachigadzira goridhe kuti ringe richizotengeswa mublack market. Kuita kubura hombe kuKrugersdorp kuri kungoramba kuchingoitika dzimwe nyaya dzakangosiyana-siyana. Pane imwe nyaya yandanga ndiri kutsvaka yandisiri kuwana yazondinzvenga. Nyaya iyi inyaya iri kutoitika pari zvino. Okay, ndazoiwana. Alright, saka kana uri muDurban ngwarirai because matsotsi ndo zvaava kuita zvichitaurwa nemapurisa zvinonzi vava kuita yavanoti vernacular tax. Vari kuextorta vanhu, kutretena. Kana vakakuona kuti uri muZimbabweni muDurban, zvavari kuita ndezvekudai vava kufamba vari kupinda mumashopu, mumasaloon uye zvekare nemumacomplex emuCBD, mumaflats. Vari kutsvaka vana, zvizvarwa zvekuZimbabwe nezvizvarwa zvekuSomalia, kunyanya vanotengesa muCBD. Saka vanhu ava vari kufamba vobva vatretena vakapinda mushopu yemuZimbabwe vobva vati shamari iwewe toda kuti unge uchitoenda kumusha kwako. Vanoti kana vakaona sekunge uri kuratidza kutya vanobva vati kwauri kana usingadi kuti tinge tichikudzinga muno muDurban, zvatava kuda ndezvekuti unge uchibhadhara mari yavanoti protection fee. Saka vamwe vari kumhan'ara vari kuti tiri kubhadhariswa 200 rands pazuva roga roga. Hanzi kunototumidzirwa vanhu vanouya kuzokolekta mari ma200 rand. Kana ukasabhadhara protection fee iyoyo, hanzi ndo pavanobva vachizotanga kutretena kuti shamari vanhu veOperation Dudula vachauya panapa. Zvino kana kuri kunzi unenge uchikotengesawo madomasi, uchingoitawo zvekugadzira mafoni, uchiita zvekusona hembe, 200 rand ungazoigona here each and every day? Chii chiri kuda kuitika munyika yeSouth Africa? Zvakangoma hazvo veduwe. Matsotsi atowanawo mukana wekuti vange vachitopfumawo nezvizvarwa zvekuZimbabwe nemaSomalian, because zuva roga roga kana vakafamba vachikolekta ma200 kubva kumaZimbabwe akasiyana-siyana vanozotogumisidzira vatova nemari yakawanda. Ende kana kuri kunzi zvinhu izvi zvikazotanga kuitika mumalocation, zvinenge zvisisina kumira zvakanaka, because mumalocation vakatanga kufamba futi vachiti kana uri muZimbabwe chiti bhadhara mari yakati kuti unge uchigara muno, pamusoro perent yaunenge uchibhadhara anenge ava ma1 protection fee. Ende nyaya iyi yeprotection fee inyaya yagara inotonetsa muKZN. Vanotoitana izvozvo kana uine business muKZN muDurban unofanira kutobhadhara protection fee, otherwise vanokudhura nepfuti. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana kuri kunzi unenge uine update yaunenge uinayo, please do not hesitate to bring those stories to our inbox. Mouya nadzo nyaya kuinbox kwangu kuFacebook muchitiudza kuti kwamuri ikoko ndezvipi zvinoshamisa zviri kuitika. Ndisati ndaenda pane imwe nyaya yandanga ndiri kuda kuti ndinge ndichikuverengerai yeumwe mukadzi muZimbabwe uyo akabva mukusungwa. Alright, saka mukadzi uyu anogara muSandton. Mukadzi uyu ndewe kuZimbabwe, type dzedu dzema rich auntie.
saka mukadzi uyu abva mukusungwa nekuda kwekuti vanga vari kuita money laundering. Vanhu ava vanga vachinzi vane mari yakawanda, vanoita zvematrack ende mumba mavo vabatwa vaine 5 million rand cash yanga iri mumba, uye zvekare nemaluxury vehicles 5 motikari, magerman made cars, maluxury vehicles. Hanzi motikari idzodzo imotikari dzekuti hadzitengeke nekuda kwekudhura kwadzo. Saka vanhu ava vanga vachinzi vanoita zvematenda, vane matracks vachiita nezvemining, ende vanga vachishandiswa nevamwe vanhu, mabig people, vachivapa mari kuti vange vachichengeta mari vachiita zvemoney laundering. Saka kana kuri kunzi unenge uri munhu anenge aine tumari twake, the best way yekuti mapurisa aite investigation about you is social media. Ukangotanga kubuda uchiratidza mabhanduru nemabhanduru emari, especially muSouth Africa, mapurisa anenge achida kutoziva kuti uri kuzvifambisa sei. Kwasiyana nekumusha kwekuti unongomuka wakatenga kana Ford Raptor, kuna kana anombokubvunza. Muno musazi inobva yada kutoziva kutoti iwe zvawatenga motikari ye1 million, mari yacho waiwana kupi. Saka zvichitaurwa neveHawks, mapurisa aya emuno vanoinvestigata vari kuti vanotoda kutonyanya kutarisisa pasocial media kuti vanhu vanoita zvekumaketa life yavo yavanorarama pasocial media, vanhu vanenge vachibhadhara matax here, vanhu vanenge vaine mabhizinesi chaiwo chaiwo here, kana kuti vanenge vachingoita zvemoney laundering. Saka kana uri rich uchifarira kuratidza vanhu upfumi hwako on social media, just be careful, nekuti muSouth Africa munotonetsa nekuda kwenhau yeSARS inotongomuka yakasvika padheni pako ndotokubvunza kuti naiwe ko ABC uri kubhadhara here tax. So just live a private life. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo atanga takakubatsirai. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.